ndauya madzibhabwe vakajaidzwa stereke mona kutaura zvamunoda kumakometi noti hadziburi mafadzi vakajaidzwa kuti maitiri hapiro vaida kupirurai tsaka mani muri tadzwaregona zvinhu zvangu zviri kuendeka chimbo changu chakutotambisa nevarungu vari kutotamba kerakadhukeke tsaka mani muchasara muchikuita smallest inini chakaita biggest zvabhadhara zvakuita mavhisa ari kubuda imi chavagona hapana nemakeup munoita kudira mamakeup munamanyengo madozodhadzane voice ramasesa tsaka man nochaina stereke ndiri bahasha ndi for the way you do this to me vakachaidzwa stereke unotaurisa vakashandukira kushandukira vakashandekweni here imi monibandariretere imi. This is just Facebook Live, man. Don't take it personal. Saga. Look at them cottage. Mona di rende mention and namare kutenga yeku rende mu mansion in. Look at them cottage. Straight and Maria. Kwemi mo gerapi. Ma chaira stere ke mi